handisi kupindirwa mumba, chikafu changu havadye, vanongogara vachindirowa. Tsinga dzako dzikatanga kuvhunduka atina notsvaka mukadzi ndianodzitoneta. Mambo wangu handichafa ndakashungurudza mukadzi futi. Krem musoro nyaya uri kuti nomeni unodiwa mudare ramambo Makope nemhosva huru yokushungurudza mukadzi wako wauine vana naye 4 uye hausi kuchengeta vana vako, hausi kupindira mukadzi wako mumba, wakamurova kusvika kusvika pakumubvisa zino. Nobvumirana nazvo. Plaxides uripo vakutsanangura nhau yako yose zvizere. Pamusoro yechangamiri. Akanyorwa pasamoni musiketi. Kuti chimwe zvacho handikwanisi kuzvitsanangura. handitange nokuchema mudare. Wauya kana ukatanga kuchema hapana chatinonzwa mudare. Tsiga ana yako. Anditi mwanangu. Usacheme, shinga. Taura nao. Akanyorwa pasamoni musiketi. All right, tutenda, please. Right. Watu unozvibvuma? Unozviitire? Zviviri. Ndabvuma zviviri. Zviviri chekutanga? Ndapokana nezviviri. Chekutanga chawabvuma chii? Chezino ichi. Kurova munhuka. Chechipiri chimwe chawabvuma chii? Ai zviviri zvindo zvandapokana nazvo. Zviviri zvokuti chii? Kuti vana handisi kuchengeta vana. Okay, abvuma kubvisa zino. Physical. That's domestic violence. Physical assault. Ande. Kuchengeta vana varamba. Zvese zvaurikutaura handisi kuti. Tsanangurai amai. Tsanangurai imi sei muri kuti hamusi kuchengetwa. Abvuma kuti akakurovai saka toda kuziva kuti munoroverwei imi. Pamusoro yechangamiri. Kubva paakaroora mukadzi wako wechipiri kugarisana pacho pamusha kuri kutonesa. Ndiri ndwei. Mukadzi wako wechipiri wakaroora vane mwana naye 1. Handichaziva kuti wakaroora kuri. Asi kugara kwacho pamusha pari kutonesa. Panonetsa kai. Pachiko chiri kunetsa mai. Handisi kupindirwa mumba, chikafu changu havadye, vanongogara vachindirowa. Zvichinzi maita sei? Vanongo vachingosapotana nadzimai wavo. Madzimai wavo akataura zvakakwavari. Inini ndinotoonekwa kunga ndisiri munhu. Amai, regai ndikutaurire chinhu chokutanga. Imi vane mumwe mudzimai. Imimi zvakanaka hazvina kumbokufadzai. Naika vanouya vachibva kwavabva. Vanokurovai musina kutaura here, kungopinda mbobva watanga kungokubhuchai mumba menyu. Dzimwe nguva ndinonga ndichitaura nevana vangu. Kuti kudii? Last time ndofunga akasvika ndichitaura nevanhu. Kuti kudii? Kuti vanangu semuchindishungurudza panapa. Tarisai muone baba wenyu mumba muno vauye chikafu hawadyi. Imimi munoda kundishungurudzawo here? Mvura yekuti mugeze chaiyo chaiyo hamuna. Ndopa wakapinda wachiti rega ushungurudzwe newane notive waunzwa. Haufungi. Kana nehama dzako hadzifungi. Ndocheuti unonge wachinditukirei. Ndopakadzomhanya pamuninongwa vachimhanya ndakuda kutorohwa. Mutswe ndakarohwa wachowo. Ndomutswe ndakabuda pandaenda kumapurisa. Pandotaura nyaya yangu kumapurisa. Ko mvura yamunenge muchitaura imvura yerudziwe. Vana vandati munondishungurudzireko matadza unochera mvura yekuti mugezere vanangu. Ndopakapinda wachiti shungurudzwa sitereki nevana vako iwavo. Notaunzwa. Apa nditaura navo mumba mangu macho havauye, chikafu changu chacho havadyi. Asi vanokupai chikafu chacho chavasingadyi. Chikafu ndofunga gore rakapera rese ndakachengetwa nehama dzangu. Vakatotanga kutenga chikafu pavakatengesa fodya. Kana ndikatovaudza kuti mumba muno chibaga musisina chesadza, vanokudza kuti handina mari ndonoudza amai nini kuti kumba uko hakuna chibaga. Ivo ndivo baba vevanhu. Uri kuzvinzwa here?
zviri kutaurwa naadzimai vako unoti chii asi une mudzimai wo zveshuwa mune vana vangani mese vese vana vako vese wandinaye wechipiri ndinomushete vana vese vari kuenda kuchikoro aiwa kuenda kuchikoro pane zvino 3 wabhadharira mafizi chokwadi hakuna kana chikwereti aiwa kuchikoro ndezveramangani vane makore mangani vana vako vana vacho mumwe ndewa 20 okay nditaura mumwe ndewa 2011 ndiyo mukuru mukuru hautozivi utofunga mumwe ndewa 2011 ndiye mukuru here mukuru wacho musikana achatoenda kuchikoro akapedza here haana akangosiyira chikoro akasiya chikoro panzira ane makore mangani 21 years anonzi anzita Rutendo Mutakura. Aha, akadzidza kusvika grade ani? Aha, mumwe Jacob ari makore mangani? Ane 14. Akadzidza chikoro kusvika fomani? Ari grade 6 anogara nanzvadzi yangu Masungu. Grade 6. Ko mumwe? Ari grade 5 anonzi Alexander Mutakura. Grade 5. Ane makore mangani? Ane 13. 13 years. Ko mumwe? John Mutakura. John? Yeah. Ane makore mangani? Ane 8 years. 8 years. Ari kuenda chikoro? Okay, go ahead. Right. Musikana wati akaperera form 2. Akapera form 2. Ndokubva aramba kuenda kuchikoro. Akaramba wega. Iwe ndokubva wagara ukati zvangu zvaita. Womirira pfuma. Hazvisiri izvo. Munhu anenge ari form 2 ane makore mangani? 13, 14 years. Yes, choka. Iwe wakatadza kuti mwana wako convince kuti aende kuchikoro kuitira upenyu hwake hwamangwana. Zvakaitika ndezvekuti vana ava vaenda kuchikoro form 2. Ende zvaenda kuchikoro ndakavabhadharira mari vese. Vanga vari 2 vasikana. Saka ndavabhadharira mari vose vaita musikana. Yei. Vakomana. Saka vaita musikana vaivakomana. Nyaya yacho ndakangoitora ndobva ndaendesa kumapurisa. Ndokubva vataura nezvazvo. Vana vachidzoka. Handinawo ndakati musaende kuchikoro. All right, it's okay. Ifailure yawakaita iyoyo kumanage vana vako. Ndo chinhu chekutanga handiti. Wakatofeila. Asi mambo wangu vana. Wakatofeila hausiri wega une vana mumushamu. Vako havana kusvika kana form 4. Iyeyu ka vasikana havana because you baba wacho wanga uri weak, maybe waona hanyika nevana. Right. Chechipiri, iwewe wakanotora hako mudzimai kuda kwako. But hazvizodika kuti iwe uzosafisa mumwe mukadzi kana kuti mhuri yako isaite songe isina kunyatsotsarwa. Iya isi nyaya yekuti mumwe mukadzi ari kusafisa. Handinamboti mumwe mukadzi, ndati iwe. Nokuti mukadzi hauye nemutongo pamusha pako kai. Iwe ndiwe unenge waita se wazvibvumira. Saka iwewe ndiwe uri kuratidza kuti hausisina hanya naamai yako. Hazvisiri. Ndosaka ndati pane zvimwe zvavataura ndikupokana nazvo. Ko uchivaroverei zvokubvisa zino? Chakamira zvakaitika ndezvekuti nyaya yezino yavari kutaura haisi yekuno. Zino iri amai ndakararama naro kuva 2005. Zveshuwa takatadza kunzwisisana tichiri kuHarare. Tatadza kunzwisisanawo zvechokwadi ndakavasaidzira ndobva vasvikonorwera pakona yetebhuru makitchen chairs. Wanga waroora here then? Mukadzi iyeyi? Chokwadi. Ndokubva ndavasaidzira ndobva vasvikonorwera pakitchen chairs. Adzimai vadiki vaive kupi? Aiwa, havadzimai vadiki ndevamai. Ndizvandanjibvunza kaukati. All right. Saka zvadaro
ndakagara nacho mai vangu ndagara navo ini ndagara navo ndakazouya kuno kumusha tauya kuno kumusha ndaivaka zino iri harina kunge rabva pavakanororera ipapo ndaivaka saka ivava ndoenditambidza zvidhina nedhanga saka pakunditambidza zvidhina nedhanga chidhina chakatsvedza ndobva chasvikonovarova futi seposition iyo zino ravo ndoparakazunguzika raita sekubva rabva kokupinda mba rabva kumumba ndiri kupinda chikafu inini handina gore randanzi ndakutengera chikafu kudya handiri kudya saka zvese vari kunyepa izvozvo ndozvandati ndikupokana nauti ememe amai zvinhu zvese zvichiitika izvo musati mafunga zvokuuya kuno kudare makambotora action ipi vakambotaura nasekuru vangu varimo vakataura nawo iyi vari kupoera sekuru sabhuku yakasvika nauyo sabhuku ari muno here murimo sabhuku mushori ava taurai tinze upenyu hwevana upenyu hwevana ndingakoti inini vari kuharare handina chizivo asi vamusha ndakangoona kungochinja kwakaita upenyu hwavo kubudikidza nekunge baba avo vane munhu mukadzi ndobva ndakaona kuchinja upenyu hwavo ndaingodzibvunzi kwavo vanwa dzimwe nguva vatongeswa vambotaura navo vega nekumba kwavo dzimwe nguva vaenda vataurana nemukoma wangu ava vombonzwisisana hameno asi inini kuti vauye ivo vari vaviri kuti ndizovabvunza nyaya iyoyo handichazombona vakambouyawo here kwamuri vaiuya kwamuri kusvikotara kuti ndo zvandaitwa ndoti murume wako ngauye kuno aiyo maiti mimi murume ngauye muchitumani maitumani kuti murume wacho auye ivava imi munhu akurova mamutuma kuti autuma munhu ari kurova vainge vari vese mumba aiwazve zvakafanana nekuti mukaenda imi kupolice station marohwa imi monzwa mupurisa aiti enda unotaurira munhu akurova kuti auye kuno zvinoita izvo zviriaiti hatikope system iri sabu uri kuti iwewe mapurisa ekuno ndo zvanga vachiitawo kuti munhu kana arohwa oenda kunoriporera mapurisa vakuti enda unotora munhu wacho akurova uye naye mupurisa ndoda kuziva kuti mupurisa upi ane murawo wekuti munhu auya kuzoripota ingoti ndakapakundika ipapo makapakundika hapana kudhifenda kwaboda kuziita aiwa hapo nokuti nyaya iripo ndeyekuti imimi mhuri yenyu yaita dambudziko mukati memusha mukadzi the weakest character kana kuti point auya kwamuri imimi apotera kwamuri imimi nekutya kwake iye kuti handina kumwe kwandingaende chiregai ndichinovanda kuseri kwasabhuku baba vangu imoti dzokera unotora munhu akurova yeye ndo pari kutaura kunzi aiwa hapana kumira zvakanaka zvino mukadzi uyu akabva aona kuti handina zvandinoitwa nekuti sabhuku chayandotya kusvika kwandiri uyu mukadzi wobva ataura kuti pachavo sabhuku ari kufarira zvandiri kuita munopaona sei ndati ipfungwa dzake saka isi toda kugadzirisa musha uyu kuti uve wakanaka mangwana mumwe munhu achauya kwamuri hamumire ndo pamunonzi imi masabhuku mune mapurisa kai ende munotora murume uya uye pano mutora komiti yenyu mogara pasi nevakuru vemusha mutongaka kuti kweiwe chii chiri kuitika mumusha munhu atide mheremhere vana vanokura sei kana vari mukati memusha une mhirizhonga handizviri sabhuku saka nyaya iripo mbano ndiri kutaura kuti uyo murume uyu
uyu kana mukamutarisa mapindiro ari kuita munhu anotori nehasha dzemumusoro make asingagone kudzoreka atyoke uyu. Saka toda kutomutyora pamwe imi muripo. Iwe mhosva yawakapara unoiziva yekuti wakakonzeresa kuti zino racho iroro ritobva. Ndizvo ka wakapara mhosva hatimbokuvanzira kana kuti kudii kana kunyengerera. Chechipiri hatizvirambe kana mukadzi achitaura kuti iwe mumba make hamupinde nokuti tikatarisa violence iri mumba menyu iri kuratidza kuti mumba menyu hamuna kumira zvakanaka. Whether iwe uchada kukonvinsa vanhu vese vari munomu nevamwe vasimo kuti iwe uri munhu akanaka but unhu hwako hauna kunaka pamberi pedare rino. Amai ava vanga vakuchema ka unonzwa sei iwe mukadzi wao unofungidzira ndiye wangu handinoda achichema kuchema because ashungurudzwa newe wakaenda uchiti unomuda. Unonzwa sei kana mwana wake anga aripo akaberekwa kumusana uko achiona kuti amai vari kushungurudzwa ukama hwenyu nevana ivavo mufunga kuti uchanaka here? Ungativimbise sei sedare rino kuti iwe wakuda kuchinja unhu hwako haurambidzwe kuita mukadzi wechipiri kana vatatu kana 10 asi iwe murume akarongeka. Saka chititaurirwa uchivimbisa mambo nedare ravo munomu nevanhu vese vari munomu kuti chipara hachina kuipa kana murume wacho akarongeka. Asi iwewe manje ndiwo wakuda kuratidza vanhu vese kunzi vakomana chipara hachiite. Handiti isi tiri kuti achiite nokuti tinenge tisimo mazviri vari mazviri vanoti chinoita. Saka vachititaurira iwewe kuti zvinoita here, unhu hwako hwakanaka here pamberi. Usambofa zvako uchifunga kuti iwe unogona kutsanangura munomu. Ndiri kulecture. Usafunga kuti unogona kutsanangura ugokonvinza vanhu vese ava kuti ndicharamba mhosva kwamambo mwoyo wako uchikutongesa kuti but uri kunyepa iwe. Chinja unhu hwako uive murume akakwana, murume akakodzera. Kana uchitemba mukadzi ariko uchamuita the same nokuti kana uine mwoyo uruchiva uchachiva mumwe futi. Iye achakudarowo futi kuti murume uyu haaite. Saka chitivimbisa iwe sedare kuti uchazvigadzirisa sei? Okay. Inini zveni semudzimai wangu handini vanhu vafutonai. Ndisvike pachinhanho chekuti ndisvike pakuti ndimubati nekuseguru. Asi nyaya iri panapa pakati pedu apa yekutanga yavari kuti handisi kuvapindira mumbaisi yakare ndeipapa apa tari mafodya. Adzimai vangu vakati inini madzibaba zvekubatana nemi kuti tiri vefodya inini handisi kuda. Tikati kosei zvanzi aiwa inini ndombori mandakaita sei ndakazvimiririra ndobva ndataiwa zvakanaka ndobva ndanotozivisa dombo anova ndiwo asekuru zvakare. Sekuru svikai kuno adzimai vangu ava vari kupokana kuti aiwa inini zvekuti vabatane nena havasi kuda. Good, mbomira ipapo. Wambotaura iwewe kuti mumba unopinda everyday kai. Apo wakutaura chokwadi kuti kubvira pakurima kwefodya wakanga wambomira nokuti iwe vakaramba kurima pamwe chete newe. Handisati ndasvika hangu. Ngatimbowirirana ipapo step by step. Ndizvo here kuti nekuda kwokuti amai ava vakaramba kurima newe fodya una kupinda mumba mavo kubvira nguva iyoyo? Handina ndakapinda kubva nguva iyoyo handida kuti handakupinda. Asi wakadzoka mapindiro. Ndizvo zvachaizvo. Asi mhosva here munhu akaramba kuti aiwa imimi rimei tava vakadzi vaviri ini zvezunda hangu handisi kuda nekuda kuti iwe hauna kukwanisa kubatanidza mhuri yako zvakanaka. Votaura kuti ini vana vangu taakumborima pedu tega zvekucharima nemi fodya zvimweuka izvi then vorima havo asi zvavanoda vachidhimanda kubva kwauri ndaita zvayo miviri asi iwe uchipinda mumbaka nokuti kubva kwavakaita kumusha kwavavo havana kumboenga kuuya kuzorima fodya havana kuuya kuzozvara vana. Mwana akatozouya nekukomborerwa naMwari vakainga bonde. Ndizvo ka ndo ravari kuda. Saka zvadaro amai avakarima fodya yezvedu ndobva yaita amai ava vakanditi madzibaba kuti ndindise fodya yangu mukicheni hazvisi kukwanisika nechikonzero chokuti vazhinji ndo imba yavanosvikira.
Saka inini ndoda kuti ndiise fodya yangu inini mubhedhu mangu mandinorara inini. Ndanisa fodya mubhedhu mandinorara. Ndoda kubvisa vakazobvisa mubhedha. Ndobva vaisa mudining. Vaisa mudining ndobva ndanodza sekuru ndonyaya iripo. Adzimai vangu vabudisa mubhedha ndobva vaisa mudining. Fodya vati ini ndakuita sei? Ndakuisa mubhedhu. Sekuru akati zvichimbofamba sei? Ndati no sekuru uyai mutibatsire. Inini manje tichimirira sekuru kuuya kwavo. Musikana uyu airara muspare. Spare iyi yanga yakatarisana nedining. Unova ndoma wakaisa mubhedha imwe. Ndokubva zvaita ina ndauzokwanisa kuti ndivate nawo nekuti dhoo rairara musikana nepapakaiswa mubhedha zvakatarisana. Ndokubva taisati sei mwaka ndokubva wapera. Asekuru ndobva vazouya. Asekuru vauya ndobva vatigadzirisa ko iwe nomeni chauri kuita ichi chii? Zvauri kuita zvina kunaka, chinja hunhu hwako. Zvedi sekuru vauya vatigadzirisa ndakachinja hunhu hwangu inini. Ndobva ndaenda mumba madzimai vangu. Ndobva ndarara. Inini ndarara adzimai vangu vane mamwe mashoko avambenga vanditaurira mumashure ekuti poshi imi madzibaba inini ndiri kuchengetwa nehama dzangu, hamusi kundichengetera inini. Uyezve inini nezvenyu ndirini zvangu, aiwa musanyanya kuita waristere. Sekuru wauya ndobva wagadzirisa nyaya ndokunzwisisa ndokupinda mumba. Saka vapinda mumba inini ndakazobuda ndokuenda kuHarare ndichinotengesa fodya. Ndaenda kunotengesa fodya. Adzimai vangu ava vakazondifonera. Madzibaba, ndawana basa kuHarare. Ndakutenda kubasa. Inini ndiri kupi? Ndiri kuHarare. Matobva kumba mukaenda kuHarare mukatowana basa, makutenda kare kubasa. Zvikanzi kubva ndati ikati aiwa hazvina kuipa. Ndobva ndanoudza zvakare dombo ikati ndonyaya iripo. Zvadaro amai ava vakanoita mwedzi wese vari kuHarare. Alright, now yatiri kudaka tinango hatisi kuda kuita story vanhu vese vanokotsera mu. Isi tiri kuda nyaya iyi yatauronza hausi kupinda mumba. Sekuru vakauya vakagadzirisa ndizvo? Ndikapinda mumba. Nanhasi uri kupinda here? Kuzomira kwangu ndakaita ndikuti iva vakazobuda vakaenda kupi? kuHarare kubasa. Nanhasi ndiko vari here? Aiwa. Nanhasi ini ndakazomuudza dombo. Iva vakatokusvika ndikati sekuru adzimai vangu vadzoka vangu vakaenda kuHarare ina havana kundizivisa kwavangaenda kupi uye zvafamba sei. Saka tiri munguva yekuti sekuru vakavimbisa kuti aiwa nyaya yenyu ndainzwa ndichauya ndiite sei tigokumbura tiinzwa. Ndoka ndakazoshamsika ndiri kuona samuuya tichisunga tichitidwa. Nomeni wanzizvo nomutauri. Tipewo ruvimbiso rwaungape kudarire sei maererano nokusandura kwako hunhu pamachengeterwo amai ava. Havana kuti tipe tsananguro dzaungafungidzire dzingadaro. Tipe iwewe kuti inzira dzipi dzauchashandisa iye zvino kuti panyatsoratidza kuti panhu paye mufunge zvenyu paakudiridzirwa. Tarisai mune mabuku aapa. Chekutanga mambo wangu chandiri kukumbira ndechekuti adzimai vangu ngavadzore kwandiri tibatane. Tiite chinhu chimwe chete. Chechipiri chinyarara una mazwi akawanda ari kutaura. Ndega tifambe nenhaundi domestic violence. Right. And iwewe zvakare ndiwo wakaenda uchiti ndokudai. Murume anofanira kuramba achinyengerera mukadzi kusvikira afe. Wazvinzwa? Mukadzi auye iwe ndiwe unotoendako. Saka nyaya iripo ndeyekuti tiri kubvunza kuti mhosva dzawakaparaidza iyi inosangana yenhenge yedomestic violence waibvuma changamira apa pazine iri pachivanhu ragara rine mutongo waro. Ndaikumbira imi changamire kuti mutaurire murume uyu machengetero anofanira kuita mudzimai wake nemhuri yake, togowana feedback kubva kuna amai avo nemazuva akasarudzika kuti zvinhu zvachinja kumba kwavo. mumukadzi ari kupi ari muno wamusirei? Vanga vachindiwa kuchikoro vakumusangano
All right. Shinzo, mune makore mangani marorana? 22 years. Pfuma yakabiswa? Wakabisa ndija. Wakabisa chi? Ndija. Iwe wakabisa chi pakurora? Tarisa kuno ndo kune nhau. Wakabisa chi? Ndakabvisa mari. Mari? Kana uchitedza kuziva kurora hapana chawakabisa? Aiwa kubvisa ndakabvisa mari kodza. Uchiziva mari yawakabisa haungatadze kutaura mari yawakabisa. Mari mabvisira ndakaita mari. Taura. Kare ndiri kweko zvino ndikatadza zvangu kubatanidza nokuti mari yacho yanga achiri mazimudhora chaiwo. Ndati wakabisa mari yemasungiro? Wakabisa chii nechii? Ndakabisa uri murudzi iwe? Uri mumanyika? Ko kumanyika amasungiro chii chinoenda kana uchienda unorora? Masungiro kunoenda jira. Nei? Mbudzi. Nei? Wakaendesa? Akaendesa. Akaunza iro? All right, fine. Unzwa mukadzi wako mukadzi mukuru ari kuziva zvaari kuita. Hapana watinohafura kuti haasi kuziva zvaari kuita. Kuti muvake imba kuona kuti mese makaonana kuti anoziva iwe unoziva. Saka painini ndiri kutaura ndakanangana kutsika kumurawo wekuroora, murawo wekurarama panyika. Hatiwazvinzwa? Panyika panoraramiwa nemurawo. Kuroorana chaiko mumba kunofamba nemurawo. Ukarasa murawo warasika. Handiti? Yeah. Ndakubvunza kuti imba yenyu inofanira kuti vari nyika dziri vari kumhepo vazive kuti iwe kudzinza rekwako wakaenda kunoroora kudzinza reuku. Kudzinza reuku rukakugamuchirawo kuti muone pazove neruva remwana. Wazinzwa? Asi tinenge chibvunza kuti zvinoda kutanga kuitwa kuti imba ivepo kuroora. Wazinzwa? Saka stage yekutanga unofanira kuenda dombo rako riri muno. Alright, wati masungira usati waendesa. Chimwe chausati chawakaendesa chaicho chii? Mari pane yekusvika ndindi nemwana wenyu zvirewa kana rusambo ya mari yawakaenda kunobisa iwewe imari. Ndakabvisa zvese listi bhuku iroro tinaro ivava naro zvese listi iroro. Alright, chiteerera uchinzwa vari munoma mushore ndizvo mushore sabhuku. Ndichada kuti ndizive kugara kuroorwa kwemwana uyu. Ndoda kuzoona bhuku racho ndizoona. Hatidi kuchengetedza zvidimbu zvemhosva. Ndokunotangisira mhosva dzekusagara zvakanaka mudzimba. Vafi vakagunun'unawo kana kunoti mahafu imba hadzigarika zvakanaka. Chechipiri, iwe akabudisa zino iroro ende ndiwo wauya kuzomangana ndizvo. Zvauri kuda kuti zvigadziriswe muimba yako kuti imire zvakanaka ndezvipi? Chandiri kuda changamirira chekuti mhosva dzavakapara paneni ngavabhadhare vachiri vapenyu, nokuti vanogara vachitaura vachiti vana vako ndo vachazokuripa. Zvakanaka. Mhosva yako yekutanga yavakapara pauri number 1 ndeyekuti chii? Yezino ari kukuripa. Ndiri kutonga ndichidaro nhasi. Zino mazino mangani yawakaruza? Pane iri kutozungunuka. Mazino yawakadonha kwete kuti yauri kufungidzira. Taura mazino yako mukano yakadonha neviolence mangani? 2. Shama tione. Imutarisai vana mazino mangani ane mavende mangani? Amai, tarisai ndi muri pedyo. Demi. Tarisai muone mukadzi ane mazino mangani? 1. Ndona 1 iri kuzungudzika. Limwe riri kuzungudzika.
Alright, saka kureva kuti 2. Saka zino imombe ndo murawo wacho. Ko chimwe chekuchengeta vanhu. Last time ndakanotora mwana ari kumasvingo nemari yangu yandakarima fochi, asi kuti mwana yeye akwanisa kudzokera kuchikoro hapakanetsa. Zvakanaka. Ko chimwe chekurusa kupinda mumba nekudya chikafu changu. Urikuzonawo yako here maboy? Nawo yako ndeyekuti wewe waenda kunotora mwana uyu semukadzi mazuva acho wanga uchimuda. Anditika iwewe kuti uende unotora umwe mukadzi, uyu ari mukadzi wari pamba mumba make anoda kupindirwawo nokuti wewe unokumisa pamuyedzo. Wazvinzwa? Tine biological attacks yanoita kunyama dzedu, unozvinzwa? Saka uyu akatanga kubatwa nemadhimoni iwayo, anomurapa ndiani? Ndiri kubvunza iwe. Tsinga dzako dzikatanga kuvhunduka ndinonotsvaka mukadzi ndianodzitonedza. Saka iyewo dzake dzikavhunduka anonomutonedza ndiani? Saka iwewe kana usingavepo ikodzero yake kuti ataure kuti ndiri kuda murume. She's very right. Wazvinzwa iwe? Unofanira kuti usangane nemukadzi wako. Chechipiri, pane abuse unoiziva? Kushungurudza vana vadoko ava, uri kuvashungurudza. Une gross domestic violence kumuri yako. Zvanokodzera kuwana kubva kwangu. Hazvina maconditions kuti iwewe ukadai ndopakuti ndidai. Saka nekureva ikoko ndinoti iwe pane gross domestic violence. Gross domestic violence ndepolisi. Uri kuda kuti ndiwe ndinokuti itewo handover kuti uyu ane GBV, kana kuti uri kundivimbisa kuti wewe uchaita gross domestic violence. Saka ndozizwa sei kuti wavimbisa sabhuku munhu yari kuvimbisa kuti chi achaita GDF ngataure ega tinzwe. Sumuka utaure kuti handicharova mukadzi futi, handichashungurudza mukadzi futi noti ndiyo GBV. Taura. Mambo wangu anachafanya kashungurudza mukadzi futi. Ausafi wamushungurudza ndiyo. Uchamuchengeta. Nokupinda onaye mukumbezeka. Vana vanda kuendesa kuchikoro. Apa wataro wega kuti vana ruchengeterwa kwavari kunze uko. Ndoda vana vagere mumba mako. Ndinoti vari panhau yemwana wakutaura ari kuhanzvadzi yavo, havasiriwo mari ndini kubva achienda, ndini ndaingogara ndichiendesa mari. Right, iwewe nangu mhosva yako ndiye kusachengetedza. Usati wagara pasi enda unogara apa gara ipo pai. Taura kudare, taura nemudzimai wako dare richinzwa. Saka apa murume wenyu abvuma kuti zvaavimbisa pamberi pedare ndio machengetero yandinoda kuzonzwa. Munhu wandinokusiyai achikuchengetai achiona kana kwaita noise, kukaita fight, sabhuku imba iyi ndoda kuti uone kuti iri kurarama sei. Vana vayo ndoda kuti vaya vanooneka vana vari health vachienda kuchikoro. Uyu murume uyu akaenda akashungurudza muri, munonditaurira, munotaura mapurisa yangu kuno, ndinouya ndichaya kuzoita village assembly mumusha menyu, ndichida kunzwa kugara kuri kuita vanhu vese mumusha menyu, kuita kuti kana kuine vamwe vasiri kuti vari kushungurudza madzimai
kana vasiri kubata vakadzi vavo zvakanaka ndio vandiri kuda kuya ndichitsvaga. Nhumbu dzese handidzide. Taura kuna adzimai vako kuti madzimai kubvira nhasi zvanezuro ndezvanezuro taakutangisa zvitsva. Taura tinzwe. Madzimai batanai maoko amani. Aiwa nyemwerirai kamai. Iro zina rakabvera ngarione. Aiwa hamungarambe makapfunda muromo. Titauriranai tinzwe. Ona mukuti teererai havana kumbozinzwa. madzimai kubva nhasi zvichienda kumberi zvanezuro ndezvanezuro tinofana kuti tibatane nemichitaira kuti magachira here kana kuti hamuna kugachira. Taurirai murume wenyuka anonzi anisita mutupo ishumba nechinanga iwe chop kunorora kunobisa pfuma mwanangu. Wazvinzwaka ndinotonyara manje vana vamambo aiwa mambo ndiani shumba imuno ndanotara shumba izoke mudangai unorora ndikaona mumwe shumba ari kuuya chimira padare chanishungurudza mukadzi chiona manje ane mavende vamwe vane vakadzi vava havana mavende ndichada kumutengera zvino muvhare vende iroro. Wazvinzwaka handidi kuona varora vanouya vachibudisa misodzi kudai. Wazvinzwa nekukasika mombe 2 dziende kumudzimai uyu. Chechipiri enda unorora. Wazvinzwa chechitatu uri kubisa mbudzi 2 kudare kuno. Wazvinzwa saka wobisa mbudzi 2 mazino ubhadhare mudzimai wako. Ndoda kuzokona muroora kana warowa taura kune mapurisa yangu kuna sabhuku. Wazvinzwaka asi mumba muda kuteererana kuwirirana. Handisi kuda vana vanoenda kunochema vari kumasango. Ndoda vana vaende kuchikoro. Wazvinzwaka Changamire udzorera adzimai mari yavatambisa kuuya kuno yekoti ndio uri kubabhadharira endani pamusoro nechinanga nofunga apa panenge pagadzirika apa murume ndiyabvisira mukadzi mari iye ndiyasara nechikwereti. Ana chikwereti asi asara nechikwereti ndiyasina kukwanisa kubvisa asi yemukadzi yaenda ndiyabhadhara. Saka ndizvo saka iwe hauna kubhadhara kudare kai mari kochikwereti 1 ko iye abhadhara here aenda kukaya ndo emergency case yandikatumwa navachibhuda amai kana chavainacho kana sendi no tati havana inonyorwa pasi anofanira kubhadhara.